but gafa asati rambokufonera ichiti mbano wangu chimboya timborova mawex. Gafa rinonaka vanini big time zvekuti chiseka nditonoingiri chazotibata kuti mwana wangu chimboya kuno kuti ndimboshanda newe. Kana iwewe kutongoribata futi kuti makuru ani ini ndoda kumbopedzisa pakasiwa naSauro apa ngatidai so. Because I didn't kunyembera boys wingi dindo mu respect and baba. Wakapinga. Ndo munhu wadai pama rules baba padaiti baba ndi baba wakatsangwa anoruwa mazhaba. Wapedza. Baba ndi baba. Ava ndi baba wewe. Uri kufamba gwara rakanaka, ora waifamba gwara rero chete uzoti asva. Ndini kuma 2K ese ndini baba wawo. Wataurire. Hakuna umwe. Saka utaura kuti uri baba wavhodzi rero. Hakuna umwe. Wavhodzi. Vhodzi. Vhodzi andisi baba but vhodzi ka ndidhogoreri kuvodzi. Vhodzi ndo 2005. 2005. What a video. Vhodzi asi 2K gawe. Vhodzi asi 2K. Vhodzi ndo 98. Vhodzi 2005 mani. 98 gani. Boy. Ndo 98 mpano. Vhodzi ndo 2000. Aiwa. Inini boys. Vhodzi ndo 98. Vhodzi akuri. Ndo 98. Ndimukoma wangu. Plus futi kamukoma ndimukoma vichinje nyangoka waita kambiri kana kuti waita Spraga. Iwe wataura kuti iwe amatuke vese ndiwe baba wawo ende ichocho chokwadi suramba newe baba utori baba wawo. Saka ndati baba amatuke ki. Ora tombobvisa vhodzi saka utomboti umwe ndiano. Vese so karana ndikarini kwakambana ya ana matuke futi ya rana mfano wawanda nditi mukoma katosangana nini ko Japreza which means baba wa Japreza futi evito wataka zemakomesi JV ari kutokwata pana ndi baba vichinje ndo vana baba ndi baba wakatsamwanura mazhaba. Makore vanhu vanenge vachizivikanwa boys. Ora. Hala. Bara hawa pfana wangu wechidiki kwaziya. Zvezvedhanzi kwamatuke vafana vese avo uri kuvamisa ndounyedze. Ende vakutoziva kuti unotovamisa. Vana ulengenda pana vana ngoma dzaunorova zvepaground chacho. Mumoyo chinozonetsa cheto vana vadubuda pachiya but mumoyo vanoziva. Kana taura zvengoma zvi zvemadhirama zvengoma chese. Amana, sometimes rate type performance amana. Spraga unogona kurova na 1 hour 30 minutes performance. But Spraga. Ngo. Uri mufano wangu but hapani pawakazondisappointa pashow musi wa31 December 20 gore changotanga. Yekupi ngoma? Uko one big party kakwa JP na wingi uko. Pano wangu anyatoswa sport yakanaka kuti Japreza achipedza kuimba iyo rubva wanopinda weza vanhu vanenge vane momentum yekufara ende vanhu vachiziva kuti wingi D after iwe ari kuuya waiziya. Mayastadza nyasofinisha masports hamunga maidedera nestage mna. Ngoma ndeikwata panyaya yekuti zvozvo sound masine mamwe aindidzokera pa ndanisina mawiri muzeva yakoze. But wakamira zvako hazvomira wakamira. Zvapera. Wakamira. Kuna kuwana kuma big party sekuti ndakatoti Mwari ngaakudzwe weze. Idenga rere idenga. But manama. Depende. Nama ida se. Pano zema pa atenda chingze. Pano zema pa atenda chingze. Kontra namba rangu. Mtori namba rangu mwana alo pano. Musenda location easy so. Mnaona na amiri wacha. Roto rona tinda yabo. Atinda katula ripi zve? Rangu. Yangari so diere kana kuti yangari chi? Changing artistic. Ndakambaranza Atinda Chings.
Aiwa pakabhaizika iwe. Pakabhaizika. Tauya makoti. Tambirai murono wa Pane mai. zvakashanda. Uyo atina chinza akushandisa zvechihondo zvamudhara wake. But hapana, I'm a sister, hapana, one family, she deserve it. So next time we're gonna take it. Mango mane maruzi isongo ndiye last year. Aina wana nama songo. Mana macha, wanacha watu wanis. Iyo kwa mazim tanzo awards asataidwe. Asat. Ajiri kuidwele masina. Achiri gwire. Ndapeza mona ngoyana sauro. Amazwana angaye kunyeba. Vanokumbira kubvunza boys. Panowana nama award nopuwa chii? Maizvaurana sprago pindure baba. Panobuda bag here, panobuda something. Ina ndizoziye because ndinda ifunga ndicharipiwa ndinazopiwa ndenda karipiwa ndakuti. Manama munhu anopiwa mari. Ane mari. Kozwana kunoku kuma anonzi machi? Masama awards. South African what awards anonzi masama. Unopiwa Quest akawina 5 awards this other time. And one award unongo bata 500k. 500,000 rands. Masama. Pajuza. 500k wa winner award once 500k. Anongo isa maro kuma. Abuda gani 5 awards. Kuno kuZimbabwe. Kuno kuzeuri zvine waridzi. Namari mari yese udaso. Ni mari udare. As 500k ngasa broga. Iyo Jose ne mari shamani. Aiwa Jose ne mari. Jose panyadzo ati vanobuditsa big bro. Yeah, Jose Vanogona kudzipirana pasina sendi. Anzani ko MT ababuda chichi ema arowa 700,000 rands yema royalties album rage asha Jose ne mari shamani. Jose never. DJ Ino ndovedwe DJ Ino chacha. Vakatumwa nevanhu zina mhosva. Chando inowa zvinhu zvogara zvindibohwa sezvo sha. Ndiwo Ino vekwedwera ari kwainzi in. Aiwa Awazira. Awaziriyo. Tinjazita mfeso wangu charohwa iyoyo. Zvitozviitika kana Ino zviri nani. But kwakupesera kuna Biko. Inongona panzi DJ Ino apa. Tatoziva kuti Ino wacho ndo. But amana unozoti munhu ukangoita hambo nekungoita patience amana unosvika man. Plus denga mfeso wangu. Kune denga mfeso wangu. Fraga, you still remember patakamborwa torera nana ndunge ndonerera takazomboita kuna Midrand chichireri. Zodaro baba. Kwamari udhara kakuya kumane. Pame ndangofarira ngonzi ndaenda kuSouth Africa. Ndopaona ngunoti mwaarika